Makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimeiti apo patinokupai nhoroondo dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Right, nyaya panapa inyaya kupisa streets ese social media mushure mekunge mukuru anova ari mukuru weSADC pari zvino Emmerson Mnangagwa ari kunzi vari kuinterfere zvakanyanyisa nema election processes edzimwe nyika dzakatenderedza nyika yeZimbabwe. Naizvozvo haisi nyaya kunyepa nekuti mukatarisa pakabuda rumors yekuti Emmerson Mnangagwa akanga vagovera 10 million ku ANC yeku-South Africa inova ruling party yenguva yakareba. Nyaya idzodzo dzakatenderera mastreets. Naizvozvo vakange vachifara zvekare kuti ANC inofanira kuhwina, asi yakazoita dialogue ne-DA pakava ne-government of national unity zvakabatana. Asi pane imwe nyaya futi iri kunetsa iri paMozambique, parutivi rwedu paMozambique kunetsa iri kunzi zvekare Zambia pakaenda kanhoriga ikoko, izvo zvinhu zviri kurwadza macitizens nyika yeMozambique. Mushure kwakaitika hondo iriko, izvo kune protest isiri kupera zuva nezuva munyika yeMozambique. Naizvozvo pane kumwe kubomerwa zvekare futi kwaikaitwa paBotswana, asi simba rakazongoita shoma nekuti Botswana yakakombidza ikazviona ikabva yazivisa macitizens ayo kuti mukaona anything chiri suspicious mugare mataura, nekuti ZANU-PF yakaisa delegation yayo kuti ivezoriga maelection munyika ino. Ndofunga nyaya yakaitika ikuru ipapo, nyaya yakamira yakadai so panenge pakaita kuvhondotserwa kana kusatambwa zvakanaka kwakaitwa vanhu vezimbabwe yangu vaenda ikoko delegation iyoyo. Thank you muri Zimbabwe nekuona kwamunoita pano pachivhitivhiti chenyu. Muupenyu hwenyika yeZimbabwe, chakakosha pavanhu vari muZimbabwe kana kuti vari kurarama muZimbabwe vasina plani yeupenyu, kutoti kana munhu apedza chikoro kana kuti munhu ava munhu ava kuonekerawo, chanotongwarira kuenda kunoita zvekuromba. Kana atadza kuenda kunoromba anoenda kunojoina satanism. Kana atadza kuenda kunojoina satanism anogona kuenda zvakare kuita zvine mativi akawanda. Anogona kundojoina kana kuita zvechiprofita chenhema zvokuenda kunotenga misoro yamagora then voprofita vachitorera vanhu mari. Todzoka totarisa zvakare kuvanhu vechinhukadzi vazhinji. Ndofunga nawo tikatarisa kuti muZimbabwe mune nyaya dzakawandisa zhinji dzinobudana naBhojongora, dzimwe dzinobudana naTilda, dzevakadzi vamwe vazhinji vachibuda mudzimba vachipedzisira vachihurira varume, nevarume vacho futi vachitiza mudzimba vachipedzisira vachiva nemagirlfriends. Imwe haisi nhau yokuti hanzi kwai vakadzi vanonetsa kana kuti varume vanonetsa, itori nhau yokutoshayiwa mumba. Hamuna zvirimo, hamuna kana plani yeupenyu. Womwe rudo vanopanana kana kuti vanowirirana, upenyu huchienda kumberi. Asi kana mumba mukashayikwa plani, zvinogozha, zvinorema. Hatitarisei kunyangwe vana vechisikana munyika medu, vazhinji vavo mukatarisa zvakanaka pamagroups muchaona magrupu emahokapu akawanda wanda akasiyana-siyana. But kana totarisa isi toona sokuti vasikana vaya kana kuti vanhukadzi vaya vanopenga vachiita zvinhu zvakadaro nokuda kuti vakuzoshambadza vakutengesa miviri yavo. Vanhu vaya vasiri wrong, vari right 100%. Mukatarisa zvekare ipapo muchaona kuti munhurume ndiye anenge adanana nemunhukadzi, ndiye anenge awirirana nemusikana, akumupa mwana, apedza kumupa mwana, pedza oramba, akuona vamwe vakanyanya kutsokunakisisa, akusiya uya wapa vana vaviri, of which uya wapa vana vaviri haana kukuenda nevana ivavo. Kumba kwaanobva vanenge vachiti kuri kupfuta moto kakaberekera ingwe, haudzoki kuno, enda nevana vako kuna baba vavo. Saka kuti atangire kuti awane upenyu hwokuti ape ararame nevana haubudi, hahuwanikwe. But kana totarisa isusu toti no, vanhu vakashata, vakarasa hunhu, vari kutengesa miviri, vari right 100% vanhukadzi vavo, because havana plani yeupenyu. Nyika yedu yakaoma, nyika yedu inorwadza kurarama. Nyika yeZimbabwe mukacherekedza vanhu vese vanobva muZimbabwe, ngatitarisei basa reugarden boy. Ibasa rinotonetsa kuwana, ibasa riri kutotambudza chero munhu upi neupi zvake kuti ariwane. Todzoka totarisa even basa rokurisa mombe chero zvakutonetsa. Pamwe rotoda futi chioko muhomwe kuti uriwane, rakangofanana futi nerehouse girl, hautoriwani easy.
kuti utoriwana basa iroro unenge wateta kana chivoko muhomwe kana kutowana vanokumiririra kuti vati zokwadi munhu akanaka nekuti vasikana vacho futi nogona kuti wamutora aiti house girls izvozvo ovuyawo kubira ovuyawo utora mwana wako undotengesa nokuda kwekuti vose vari kutsvaga kurarama. Mukatarisa vazhinji nofunga mukatarisa kune ngozi zhinji dziri kunzi dzabuda dziri kudai, asi mukanyatsa kucherekedza vanhu vemuzimbabwe havasi kurega kuurayana. Inini kana ndine chimari ndikatsvaga munhu ndotsvaga kuti ndoda kuti undiurayire munhu, ndoda mapatsi akati ndokupa mari iripo iyi, muchaona kuti muzimbabwe unomanya ende haatyi ngozi, haana chaanotya nokuti unenge achitsvagawo kuti kana ndikaona chimari ipapo ndondorarama. Todzokazve totarisa tinoona senge sokuti munhu ibenzi nokuti auraya munhu. Atumwa uyu anongozopindawo hake mhosva nokuda kuti ndiye andouraya, asi auraya ndouyu atuma. Ende auraya uyu haana kuda kungouraya munhu, ari kuuraya neni nokuti anoda mari. Ari kutsvagawo kuti deni ararama because nyika yeZimbabwe yakaoma. Handisi kukurudzira kuti vanhu urayanai. Chandiri kuzama kutaura ndechekuti nyika yeZimbabwe yakaoma. Ndonga ndataura pamusoro pevanhu vanotengesa miviri ndikati havasi wrong vari right. Nawo ndiri kutaura pamusoro pevanhu vanoba kana kuti vanouraya vamwe vanhu. Achinge atumwa nevamutuma vane mabhizinesi vane zvavo zvavanoda kuita. Vazhinji vacho tinovapa zvedu mhosva nokuda kuti vanenge vauraya munhu, asi ari wrong ndiye atuma. Ndosaka ndataura kuti munyika yeZimbabwe mukatarisisa chakanyanya kukosha kuti kana munhu atopedza chikoro akura, unotoda pulani yekuti urarame neupenyu nevana vako kana kuti nemhuri yaunenge unayo kutoenda kunoromba. Ndo degree nediploma remuZimbabwe rekuti uwane basa rinokuraramisa. Pasina izvozvo chikoro chacho chaunenge wapasa kana kuti chaunenge wakaenda kuchikoro achikubetseri, chinotowedzera kukupa utofu. Saka nyika yeZimbabwe, vana veZimbabwe inoda kuti tive neushingi hwakasimba hune udzamu. Ndaona kamwe kavhidhiyo kwemuno muSouth Africa. Handichazivi kuti kwanzi inzvimbo ipi yanzi inotori neoperation yakasimba kuri kusunga vanhu zvisingaiti. But kana ndakacherekedza ndoona sokuti zvaitoda kuti vanhu vari kusunga vanhu ivavo vaitofana kuti vatowedzera kunyatso kuronga community yemuno muSouth Africa yese, varonge zvakasimba, vatoita basa rokumbotosunga maZimbabwe chaiko vadzosere kunyika kwavo. Tikasungwa tese sevana veZimbabwe, tese umwe neumwe, either une passport hauna, either une chii, umwe neumwe adzokere kuZimbabwe. Tose tinotangira kuZimbabwe tese. Ndoona sokuti kana taidzokera mukati menyika yeZimbabwe muchandoona kuti tose tichakwanisa kutanga kubatana tigoronga chinhu chimwe chete. Pane mhosva panenge pakuonekwa nokuti hakuna anenge achine mukana wokudzoka muno muSouth Africa kungodzoka. Tinofana kutanga tagadzirisa nyika yedu, kana tichizodzoka kuno vanodzoka kuno vozodzoka, asi kunyika kwedu kwakanaka. Tichifamba tichienda muzvakanaka nokuti nawo dambudziko riripo nderokuti maZimbabwenzi makauya muno mukati menyika dzekunze, especially muno muSouth Africa ndo muna maZimbabwenzi akawanda. South Africa ndo iri loaded maZimbabwenzi. Atori mo nyika dzese, hapana nyika ingapikisana neSouth Africa pamaZimbabwenzi. South Africa ndio yakaloda maZimbabwenzi ese. Saka umwe neumwe nechibasa chaanacho, either uri garden boy, either uri kuita basa ripi, vazhinji vakutoona sokuti tine mugaro. Umwe unenge achinzi namastanda wake paanogara, achingogara chete ndokuti ungotsvaira, akuona sokuti ndine upenyu hwese hwakanaka. Hausi upenyu hwevanhurume, hausi upenyu hwevanhukadzi. Ngatishingirire kuti tinogadzirisa yedu nyika. Deno kwaigona kuti muno muSouth Africa vagone kuti vatosunga chero nzvimbo ino yandiri chero kupi ngakusungwe munhu adzokere kuZimbabwe. Zvitori right. Tose tikadzokera kuZimbabwe, I think tichatanga kundonetsana pachedu kana kuti tichatanga kundovonesana tava ukoko. Hapana vanozonzvenga. Tinoita kubatana chako chokwadi, chionesana chokwadi chakazara. Tichirovana futi. Zvine zviri right. Because zvatiri kuita izvi zvinoreva kuti mukavona kana kuri kuti pakatadza kuitwa action chairman vakadhonza tambo, tikasvika kana kuti 2028 tichiswera tichitaurirana nhoroondo sezvinezvi Zimbabwe musina chaitiwa. Mungwarire vana veZimbabwe. Ndambozvitaura kuti handichazivi kuti makuseni kana kuti inguvani.
tichapedzisira tava vanhu vanenge vava kuti nevana vatiri kuzvara isusu tiri nane pamwe takatomborarama nehwakwa panana 92 apo nechakata nerukato tichirya zviri rukato zviya ndofunga kana vakambovona 92 ne2008 nauye ndiri kutaura zvirukato iyi nechakata taitomukidzana mumichakata nemadhongi pamwe undowana madhongi atanga kupinda ona chakata dzose dzarohwa dzapera motoona kuti motoita purani yekundomanyira kundotsvaga mihwakwa kana dzichiriko hwakwa morya hwakwa ndofunga nauye ndotaura iyi anonzi muzimbabwenzi wese eidha mutonga muchii kana dziriko kwavo koko vanotoiziva nauye ndotaura but chandikuda kutaura apa paisi nauye kuti tairya chakata saka zvongopera zvakadii ndikuda kureva kuti vana vamuri kuzvara makomuredi vana vamuri kuzvara vana vezimbabwe vachatozopedzisira vava kutofa nezhara because chakata dzacho vachadzishayiwa mvura isinganayi futi zvichatozonetsa kurarama wese ndofunga vamwe kunana 2008 nekunana 92 mbeva chadziyadzo waiti ukandoteya kumasosoko dzadzisingatobatikiko dzadzisingangoryi pose pose kushawa kuti dzaitoguta nei saka imimi way forward yamunayo sezvo chairman chief Judah Osana vanotaura siku nesikati mazimbabwenzi mukai wake up but unotowana mazimbabwenzi acho njere dziri mumazimbabwenzi aishi zhinji dzacho dzinonyadzisa zhinji dzacho dzinosvodesa because ukatarisa kuti unyatso kuteerera nokunyatso kucherekedza uchinyatsa kuona unotoona kuti no zveshuwa ndosakei mumhuri nemumhuri muchiwanikwa vanhu vane kupikisana nekuda kwokuti njere dzine vanhu dzakasiyana asi zvidzaisafana kusiyana panhau yokugadzirisa nyika vana vemozambiki kuti vazonzi vaite chinhu chimwe chete vaite humwe chete homwo anga achitonga munyika mavo ndewemo asizve kana vanga vakaita kuti vakadivhaitiwa zvaisabuda zvese zvavari kuita izvo vaisakwanisa kana even kumbotoita zvinomeka sense saka isusu semazimbabwenzi ngationesanei kana munhu usingaoni kana usingagoni kunzwisisa zvine zvichitsanangurwa nachairman chief Judah unowana waunobvunza muzvakanaka no ko apa vanodai vanotaura izvi vanoti zvakati zvinozoita here kana kuti sei vachidero then wowana munhu anoexplaina kwauri zvinoita kuti unzwisise uzive ndofunga tikacherekedza zvakanyatsokunakanaka nerutivi rusina kutya kana kuti kutarisa tine saidi rimwe titakarerekera vazhinji kusanganisira neni takatarisa nyika yezimbabwe kubva tichitanga kukura tichiwanika vana bwidi riri pachigaro chechihurumende cheZANU-PF so takangokura tichiziva kuti ndo vanhu vakagwa hondo ndo makomuredi acho ivava ndo mazimbabwenzi acho chaiwo maoriginal zimbabwenzi tinototenda chairman chief Judah because takatozotanga kuva nehistory yokuzivawo zviri nyika yedu ende chokwadi mukatarisa nawo mabumbwa ari kuwata arimo muchihurumende cheZANU-PF ichi pane chimwe chivhidhio chandakaona manje pamusoro ipapo ukatarisa kutaura kwacho nikunotombaireva kuti no handina hanya nemunhu handina hanya neupenyu hwumwe munhu kwai tinokudiwe saka munoona kuti upenyu hwakadaro manje deno kwakuri kwokuti tisu mazimbabwenzi tiri kutongana munhu aitotonga achiziva uye aitonga zvine umwari mukati haaizotonga achidzvinyirira kunyange nherera nemapofu mbeveve nechirikadzi chero kuri kwokuti ndiri munhu aenda kunotonga kana kuti ndaenda kunotonga Nigeria ndaenda kunotonga Kenya handingasviki ndotonga ndoomesera kunyange nherera mapenzi zvokuti ndosvika pakutora chero munhu ndichilokera mukati mematorongo nemunhu asina mhosva okay zvose izvozvo ndaita mugumo weupenyu hwangu ndewechii alright yasvika nguva yekuti mwari vati right nguva yenyu yakwana yekuti muparadzane nenyika nyama yenyu iparadzane nemweya wangu ndinondomira papi handizondomiri here sajaya mufumi homwe ndingarangarira zveupenyu hwanhasi kuti ndinenge ndiri mbinga ndinenge ndichigere zvakanaka ndichifamba nedzimota dzokuchinjanisa but zuva rokufa ndinenge ndiri chii it means hazvina maturo chose zviri kuitwa nemabwidi nemabumbwa homwe upenyu vanahwo vari kuverenga mari nokuverenganisa samba dzogara dzakazara nemari
asi nherera ichichema, bofu richitambudzika kuti rozve ivo, asi iwo uchidlako uchirasa chikafu chakanaka chekuti waikwanisa kukupa benzi rinotambura kana kuti bofu kana nherera kana chirikadzi, iwe unotorawo pambwa yako kana kutorawo pakiti. Paizvi zvose izvizvi ndoda kukuudzai vana veZimbabwe, as from today, chemai muine tariro nekuti Mwari kunonoka kupindura asi vanoziva zvavo. Ende hakusi kare Israeri yakachema nguva refu iri mukati meIjipiti. Vanhu vakaona senge sokuti Mwari wachoni watinonamata haashandi. VaIsraeri vamwe vazhinji vakapomoka vachibuda muchinamato, vamwe vachiti, vamwe vakati Mwari uyu haasi Mwari unotibetsera, ngatiumbe Mwari wedu isu nekuti Mwari waMozisi hatibetseri. Asi vakazobvuma vakuona gungwa ravhugwa, vakuona mvura yese yava mugungwa ari madziro. Mugungwa mava nerodhi yavasina kumbobvira vakaona, kusanganisira naivo maEgyptians akapedzisira apinda mukati megungwa, ndebvu dzichiyerera uko noukoko parodhi yavasina kumboona mukati megungwa. Zvinoreva izvo kuti Mwari vane kuita kwavo uye vane kuda kwavo nenguva yavanoita kuda kwavo. Asi zvimwe vanobetserawo vana vanenge vachizvibetsera, vanobetsera vana vakangwara. Haungavoni shumba woti no, ini ndinofamba naMwari saka shumba iyi haingandiri. Woramba wakagara pone wakagara kana kuramba wakamira. Mwari vanobetsera, unozvibetsera. Ukamanya ndokurira muti pamwe Mwari vachakupa simba rakanyanya rokuti ukure mumuti momo. Shumba vobva vaipedza mazano kuti ikure mumuti yoka kuti ndikakurira mumuti unogona kundibata akandiruma. Ndo zvinoita Mwari, ndokubata kwaMwari. Saka maZimbabwenzi ngativei nekufunga, either tingava neruvengo kana kuti tingava nekusanzwisisana, asi apa panoda kunzwisisana chero tisinganzwisisani. Ungava newe wakavenga ari kutaura, maybe ndini wawakavenga ndiri kutaura. Pane ino nguva ingoisa kungoti tinoda kaunity. Wozondivenga hako asi tagadzirisa nyika yedu zviri right. Deno taigona kunzwa shoko iroro roga kuti kana une wawakavengana naye kana kuti wakavenga chairman Judah, apa ingoisa unity uti toda kugadzirisa nyika yedu. Then kana nyika tazogadzirisa tafamba zvakanaka, wozotanga hako kuvavenga uchienda kumberi. I think ipapo kana ndani ndinomaka bvunzo yacho ndinokuisira good nematsuna kuti ndiwo wakunda chero aita number 1. Ndatenda makomrade kana manzwisisa kana mune kuunderstand. Asi zvimwe ngationesanei. Kana munhu une pausingaunzwisisi bvunzawo vana, kuitira kuti ugone kunzwisisa uye ugone kuona kuti izvi zvinoda kuitigwei, izvi why izvi zvichida kuitwa.